Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have 2 curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Mhuri yeZimbabwe, muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Honguka tauya nenhau yagogo vekwaMusami, gogo vakatisiya vaya. Ehe, munotondera chose tichiita nhau dzakawanda, nhau dzakasiyana-siyana pamusoro pavo, tichitaura nyaya dzakasiyana-siyana dzezvavaiita. Dzimwe nguva vaive munhu aifara, aive wemajokes, dzimwe nguva vaive munhu ainyepawo zvakare, dzimwe nguva aive munhu aimira pachokwadi. Ehe, naizvozvo kamuchirongwa chedu chanhasi tiri kungokupai zvatichiri kutondera gogo nazvo. Naizvozvo tiri kungokutsvagirai mapatsi mamwe atinoti aya ainakidza, ndo atiri ngokupai tichitondera kagogo kuti aiwaka kufa kwavo hazvireve kuti tinofanirwa kuchema, asi tinofanira kucelebrata upenyu hwatakararama tiri pamwe chete navo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Zvayakundiitira zvacho ka, mananzva nanzviro yacho yanga ichindiita kunge imbwa, asi yanga ichirakidza ukaya. Apa paive pakafuta, apa paka pakafuta kuratidza kuti yaane chi yaane hasha, zvokuti ndiri kufunga dai kuri kuwana mari ndeenda hangu ndaperekedzwa nemuzukuru yachiri kugona kunyatsobata kunyatsotofamba sei. Ndaingomuratidza kufamba zvakati zvakasvaka, ndenda naye kwaMutare, ndinoona sekuru Chombiya kuti sekuru, zvinhu zvingi zvamira kudai kudai kudai, chikara chakusvika mukudai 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 mukudai, oziva hanzvadzi yenyu yakadi yakafa, wagone kundibatsira kuti ndoita zvipi, ozondiudza kuti ndoita zvipi, ndoita sei, vangandiitiriwo sei. Sekuru Chombiya ndevapa? Hanzvadzi yabuya wandaitaura kuMasvingo. Okay, ndo vakakupai mushonga here sekuru ava, kana kuti? Havasiri vakandipa mushonga, asi kuti vangafanira kunge vaine ruzivo ndezvinoitwa nehanzvadzi yavo, havangazvitadzi. Hanzvadzi yavo yakafa? Ee, yakafa. Okay, nhau yatichida kunzwa, iri kukunanzvai sei nyoka iyi? Iri kuuya nguvai? Patinongoti pwitwe inoho paya kuma 10 11, kuma 1, haunyatsokukotsenda kuti unonge uchiona zvinhu zvifiye zvichikutyisa. Aiwa, mirai wozotaura wega, toda kuti vatanga vapedza. Unenge uchiona zvinhu zvikutyisa zvokuti haunyatsi kurara. Kana ukada kuti ubatwe nhombo izvozvo, ukangofunga chete kuti yamboone pfungwa iyi, pfungwa yacho ndongoona iri yekuti inoda kuataka kundikuwadza. Saka nyoka iyi ndimega mune muchiiona here, vamwe vasingaioni? Hapana anomboiona. Asi mune muchiiona? Taura senhau. Imi mune muchiiona? Ehe. Okay, saka patakuda kunzwa ndepaya pamaiti hamuchakwanisi kuishedza. Chaive chokwadi here kuti maisakwanisa kuishedza, kana kuti maisada kuiburitsa? Uyezve kana Zvino yakundivinga manje. Maisada kuiburitsa? Ehe. Chii chaiita kuti musade kuiburitsa? Ah, ndaichinyara. Right, nekuti nhau iripoka ndeyekuti madzimai vaya vakauya vati izvoni endai munoudza gogo vataure zvese, nekuti inini handidi kuti ndigonzi ndakananga vanhu uroyi, saka ngavataure zvese. Kana vataura zvese, ndinokwanisa kuvasunungura, zvokuti kana rwendo rwamuri kuronga rwekuenda kwaMutare urwu runogona kunge rusina basa, chinenge chiripo kungovashedza vouya vogadzirisa. Ivo matauriro avakaita musoya ndevekuti inini handidi kuti ndinange munhu uroyi, nekuti ndoswera ndaakusungwa, ndoda kuti munhu azvitaurire ega. Ndosaka maiona pamatare avo vaitsika-tsika, vaisada kutaura. Saka ni Chatiri kuda gogo ndechekuti munyatsotitsanangura nhasi kama mabvuma kumhuri yeZimbabwe kuti hongu nyoka iyeye pandaiti ndichisina ndaive nayo. Handiti? Saka hapasina chekuvanza. Takuda kuti muchititangisa futi pekutanga kuti nyoka iyi yaiita basa rini, kuti ndozvavari kuda kunyanya kunzwa. Uyezve zvayakamboita zvakaipisisa ndezvipi, yangori nguva yekureurura hazvina basa, then zvogadziriswa. Ndinotenda. Mutsvene baba, ndakuteya mukati menguva inotenzi changamire. Zvino ndakumbira kumatare mukati menguva inochangamira yangu sitenzi vasununguri. Ndimi mugonesi dengano panyika hondo ngadzizodziseka ndakatigone kune. Zvino ndasuma mukati medzizaro kwangu tenzi kwaera moyo tenzi agone kunosunga dare kumberi kwousoro. Sei chitrona maikoro ndatenda kuizwi ndatenda changamire. Chipiko set hedha nhau inga chitsanangura inhau henga chine kubuda pamberi pouso wei zvichibudidza kuti mwana akafa zvisina tsarukana kana kuti akafa achipondwa ari mukomana. Ndaramba ndakacherechedza ndekupiwa mwana musikana asi aita semunhu akanofa aine pamii. Zvikanhasi uno ari kunochema achibuda misodzi pamberi pouso hwenyu achiti ko mai makandiregerera why Savior Michael Jumanda ita Savior. Happy nitrona Michael Jumanda we try Savior. Handizive. Ndatenda hangu hazvina mhosva wamai wangu mwana akavigirwepi. Akavigirwa wese akavigirwa pano. Musacheme kana ambuya. Ndikuda kubvunza ino kuti pane mukomana akanopondwa. Sei chiMichael Trona Savior eda Michael Jumanda. Happy nitrona Savior state eda Michael. Jumanda eda Savior Trona eda. Happy nitrona ndatenda ndatenda kuizwi ndatenda changamire tenzi muyambutsi tenzi musunungura zvino mhosva amai wangu andika. Matoudziwo shuwa vese vakumwe akafa achipondwa mwe akafa nepamiri. Ndotu vari papo. Ndikunyengeterere andika. Mugone kunogadzana baba vatoraita. Sekuru matoraita andika. Ndizvozvo. Matoraita waira moyo tine rudo mazvona. Ndizvozvo. Ndatenda Mwari kudenga anokuitire zvakanaka andika. Mai wangu musachema. Inesi handimuzive. Anga akaroorwa ku? Anga akaroorwa kwaRusape. Zvakaita sei amai wangu? Zvakaoma handina zvizhinji zvona dziri kone kunotsanangura makaremerwa pamusoro pemutumbi wenyu mazinzwa. Ndokunotsanangura ndokunoreva kuti ko mhepo dziri kubvepi dziri kudai kunopisa musha. Maninzwa? Ndatenda hangu nadzo Mwari vokudenga vakusunungure vakunzwirewo tsitsi vagone kunokuyambutsa. Nhamo nematambudziko dai zvigone kunodzudza pamusoro pemutumbi wenyu ndaona zvagona kunozorodzwa. Manzwawo? Hanzi shingai chete bedzi kunozvinyengetero sekutsanangura kwandamboti ndigone kunokuita. Ndaona zvaita zvakanaka amai wangu maninzwa. Zvina mhosva mati vakagirwa pani. Papi? But ndibvunze henyu. Mhepo dzakabva kupi dzakauraya vana? Ndatenda hangu mutsva nhau iri kutsanangurwa kunoreva kumberi kwohuso hwenyu ndine nhau diki diki anadzi ndigone kunotsanangura dai kunoreva mukati mugere kunotsanangurwa dai mukati merudzirwo mumusha menyu mugere kunotsanangurwa dai mhepo dzingagone kunodzudza vapenyu vachirarama pasi pezuva. Mandinzwa? Muri kudzudzwa nemhepo yemumusha menyu mandinzwa baba wangu? Iri mumusha mechi? Mweya wengozi nhasi unogere mukati memusha uno mandinzwa? Yakaparwa nani iyo ngozi iyoyo? Ndatenda hangu sechi microtrona zvina mhosva ndatenda sechi hega mumusha menyu mune vanhu vakafa zvisina tsarukano chidudze mukati merudziro kwana baba venyu imi vari kunzi vakaita zvavakaita vakanopondawo munhu mandinzwa? Saka pfiro iyoyo muchangofira muchiita sei? Ichingoita saizvo. Ichingoita sachi? Saizvozvo. Asi ndinochema kumbire denga yanditsanangura akanditi zvanzi zvapera zvakwana zvakaita sei? Zvakadaro. Zvakadaro. Nhasi uno mumusha muno muwana vazhinji havachabuda havachauyi mhaka nechikonzero ndinofira pai. Mukuzvinzwawo? Nokuti muchadyarwa muno chikare chiri kukara muno chiri kuda kudyiwa ndinzwa. Nhasi ndiri kuzorodzerei ndosaka ndauya nhasi ndiri kuita sei sekuru? Mazuva enyu anga akatotaurwa mashoma shoma sekuru zvekuti nhasi uno usiku tasingarari. Gomba ranga ratocherwa. Inga ndanga ndazvitaura vanhu. Tarivhara iri. Ane mafamba kuya mukasvika apa. Raita sei? Zvavharwa. Zvavharwa handika. Musoro wangu uchitema wanyarara. Nhasi usiku mukurara dzemutsamba rakende nhasi usiku. Gogo ndati mukurara dzechi dzeurere mandinzwa kuti kwatakabva kwese kumashuro vanga vari kupi kuna mama. Ndakatumwa mandinzwa. Handitye kubaiwa nokuti ndakabaiwa kare. Mazvinzwa amai wangu musandichemerewo kana ndichitsanangura izvo handika. Gogo tadzoka. Veruzhinji vandituma kuti enda unoona kuti gogo vari sei. Saka toda kunzwa kuti mugere sei henyu. Isusu? Nongowo munhu. Mukati? Nongowo munhu. Eh. Iya, handisi kunyatsonzwa zvakanaka. Ndikuona fesi yenyu iri kuita kunge yakazvimba, chii? Ndakapunzika. Vamwe vari kuti BP here yakakonzera kuti vamwe vari kuti chii chesi. Makadonha? Masi mati matanga kupiwa here treatment kana yeBP yacho? Makamboenda kuchipatara? Tinwa. Makagara muinayo here yeBP kana kuti kutanga izvozvo? Eh. Alright, saka tingade kuziva futi kuti dambudziko renyu rakare riya riya ramira sei? Rei? Ramaishungurudzwa nenyoka riya. Hakusina chinhu. Hakusina chinhu? Hakuna chinhu. Ko tiri kunzwa kuti hanzi muri kufuma kuseni uku makananzwa nanzwa kumeso. Pachaito anozvimanyepo. Oh, nekuti tanga chitika kana riripo dambudziko iroro, tiuye futi nevanobatsira sezvatakamboita zviya, munogona kuyamurika. Ha, handiyamboramba ndakafanana izvozvo, asi kuti chiti handisisina hangu. Ah. Nekuti paya takazombomhanya zvikazoita nani, tatambounza unza vanhu vakasiyana siyana, saka tanga tauya kuti tione kuti zvimire sei. Kana muri kuda rubatsiro, tibva taona kuti toita sei. Hakusisina uko. Hakusisina. Alright, zvokuti hapana kana need yekuti tingakuunzirei vanhu vanokubatsirai? Okay, haa, no, kana zvakanaka, hapana chakashata. Hatina kunge tazotika nematambudziko, tikanzwa kuti pane mwana akashayika. Mukomana. Mukoma wangu, muzukuru muhombe. Umwe hanzi murume weuyu musikana uya. Murume waTekera. Hanzi chii chakaitika kwaari? Murume waTekera afa, tisingazivi kuti chii chiri anoti kutaurwa kwazvo isaka tisina kumbozvinzwa. Angonzwa zvichitaurwa kunzi kuti mukuru wavo achi urova mari akawana kuno kuhandina, vanonga vachida mari yakawanda, ngavatoteera kwaMutare, tovapira mari yakawanda kwaMutare, saka Akashayikira kwaMutare? Vaenda kwaMutare, kwanoshaikira kwaMutare, kwaMutare ndakanova vanenge imi zvinonyatsonzwika zvakanaka ndokubva sangana nezvakamuwana. Saka akafira kwaMutare? Mm. Akafira kuZambia mukomana. Zambia, eh. KuZambia? Eh. Ha, alright, regedzai nditoda kuti ndigoya ndigokurukura nemi nezvenhau iyoyo. Saka akavigwa kupi? Kumusha kwake kuTanda. Akavigirwa kumusha kwake kuTanda. O, ndokutanda. Eh. Neane mukadzi uya uya. Vanomuziva. Murume waTekla? Eh. Saka gogo, pane ruyamuro here rwamunoda kubva kumhuri yeZimbabwe, kana kuti zvese tingati zviri right hazvo? Pane? Achero rubatsiro rwamunoda. Chero rubatsiro rwandinoda hangu? Dzimba dzangu dzakashama idzi. Mari? Dzimba dzangu dzakashama. Dzakashama? Kana mukapinda kuzvii. Nhau yehembe dzakazoenda here? Makazowana here ruyamuro rwehembe? Hembe dzani? Dzenyandi dzaya dzapera kutsva paya. Mune dzamakazombowanawo here? Kubva kunani? Amen. Haa, kana ndakatofinira. Nekuti pane mumwe munhu akambondifonera achiti ndaenda kwagogo ndikanovatengera chii chii. Hapana chakamboya kana chimwe. Kana chimwe, nguva nzvivisi. Alright. Ah, no, pakanaka apo. Pakanaka mbuya. Saka imimi dambudziko ramuinaro nezvi ndere BP chete? IBP ndiri kundinetsa, ndinamba ndanga ndagarisa satani. Mamusiri kunwa mapiritsi? Saka vanhu vanotinyepera ka, hanzi zva gogo vari kumuka kuseni kwega kwega vakazara mate enyoka kumeso. Asi mazveka. Vanenge vaine zvoda kubatsirwawo zvavo. Handiti? Mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatakupai ka, chirongwa chekutondera gogo. Tichakupai zvakare chimwe chirongwa chakada kuita saichochi munguva inoteera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganweka kusubscribe, kulike, kushare. Drumas Media inotokutorai kukuisa padano repamusorosoro. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.